Bombshell Television taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share and comment our videos and enjoy. Musho latest musho maupdates pane nyaya ndauya nayo nyaya iri kupisa nyaya yakanaka andamboya nenyaya dzinosiririsa but nyaya yakanaka nyaya nde update yemovie eh, mahwambi murambi ari kubudiswa nenaiza boom tese tinoiziva naiza boom ende iri kupisa ende iri kugadzira ndandi dzega dzega eh, iri kuda kubudisa movie inonzi tears of a ghost eh, episode 1 nhasi inenge ichibuda aiwa mahwambi murambi aiwa kana neni pandaona trailer racho ndokuradzai zvamai manje trailer racho ndinaro haa pakaipa mahwambi murambi chaiwo chaiwo guys haa iroro ndarifarira zvangu saka regai ndokuratidza ichi eh, trailer racho. Tell me what do you think in the comment section kuti mahwambi murambi here kana kuti haa hapana, but ini maonero andariita. Pick up yourself, nice boom, and keep going bro, you are doing great. Saka macomments enyu ndo akakosha and anovapa simba kana kuti anovaudza pekuita sei pekugadzirisa, because vanotopfuura nepavano vachitoita sei vachiona zvatinenge taita sei tapushawo maworks avo nerimwe side. Saka thanks for watching. My name is Bombshell. Don't forget to subscribe to my channel. It's a Bombshell TV. Tiri kudopedza nguva zvatiri kuita izvi, Shumba. Dai tiri vamwe tadomanya kumapurisa, tanomhan'ara kuti taona suspect. Asekuru. Ee, yechizukuru. Ndadzoka zvakare. Hanzvadzi yangu yaya mukati ndiwe nemusoro wayo pano. Ndakazonomutora kumusha, saka ako kumba kwangu. Ndada kubvunza kuti ndoya naye pano here kana ndongomurayira kumba kwangu ikoko. Kwete chizukuru, hazvigoni kuti uye nemutumbi wake pano nechikonzero chekuti ini hasa mutumbi wake pano, chandiri kuda musoro wake chete. Zvakare inini handisiri ini ndiri kuuraya hanzvadzi yako, iwewe ndiwe wega uchauraya hanzvadzi yako. Saka iwe ndiwe uchazoti uchamuurayira kumba kwako here kana kuti musango. Iwe kana uchinge wapedza kumuuraya wondiigira musoro wake panapa, ndokutekedzera rakanaka chizukuru. Mama, kona kucheka hembe kwandaita uko, tauradzai kuti zvoni pese pandinenge ndiri ndinenge ndiinemi mama, changogara ndichikufungai. Kana imi mandisuwa mama, munongonotarisa pahembe yangu. Inini mama ndakuenda.